Ndemne mazimba. Mukona zvikuitika kuno ku UK. Lockdown yakupengisa ona manje. Uyu mfana wangu Gujuru apera kudhara kuziva kuti akanzwisise kampana kaya. Gujuru kamudza tifamba neku left, anofamba neku right. Gujuru ukamudza tipfeka hembe ye red, anopfeka hembe ye blue. Gujuru ukamudza titenga ma biscuits, anotenga ma buns. Haadi kuteerera mpana we. Shona izvakuita mpana. Tarisa Simon. Gujuru uri kuitei iwe? Uri kuitei? Handisi, pane zvandiri kutsvaga imo. Uri kutsvaga imo? Pane zvauri kutsvaga? Pane zvandiri kutsvaga. Uri kutsvaga chi? Uzodzoka mangwana. Ndodzoka mangwana? Dzoka mangwana. Oh. All right. Dzoka mangwana. All right, ndadzoka. Kuchii chakuitika pana? Shoma. Notisiya man. Dzoka mangwana. Dzoka mangwana futhi. Mangwana futhi. Iwe uri kuita sei iwe? Gujuru chii futhi newe iwe futhi? Pane zvandiri kuita man. Uri kuitei? Dzoka time kani nai. Ndodzoka time. Uri kuitei? Iwe. Come on. Gujuru nanhasi iwe. Uri kuitei mfana? Nanhasi. Chii chaitika? Pane kamwe kasmero kandiri kunzwa so kari kundirbowa man. Kasmero? Kasmero kakaita sei? Kari kunhuhwirira kunge like my peaches. But mfana iwe futhi ukunyumura vhene yese kutsvaga kasmero? But handisati ndaiwana kasmero yacho. Handifunge kuti uchakawana. Neno pamwe imo. Smero. All right. Imo. Handisiye man uzodzoka mangwana. Mangwana futhi? Yeah. All right. Ndozvinoita munhu anopenga asinganzwisise. Pana hanzi ari kutsvaga kasmero. Kasmero kemupichis. Anopenga mvana uyu. Hezvo. Ko zvaita sei munengena? Chii chaitika? Ona zvaitika baba. Chii chaitika? Ndaenda kujumura mota yangu yese. Ndiri kuzviona. Ruwa. Ndiri kuzviona. Wati uri kutsvaga kasmero. Hauma kasmero kandibowa. Wazokawana here kasmero? Ndazokawana man. But munhu azonditaimira man. Anditamba hafu. Wataimirwa nani iwe? Chama? Chii chaitika? Munhu andisira mapichisi chaiyo ichi. It's air freshener kai. Kaka. Andisira pawing mirror. Ndozvinoita vanhu kacho. Akanga chindibowa man. Ndozvavanoita kapa car wash. Vanokukandira tuma freshen up. Manje ndakuti murere kumashure kuno. Anti ndakunzwa chiwe uchiteerera iwe. Ndakubvunza nezuro but 1 nezuro but 2. Iwe waramba kunzwisisa. Aiwa, wanditamba rafu. Uchazonzwisisa one day iwe. Uchazonzwisisa one day. Wanditamba